rafunga kukuropafadza. Aufe nenzara mwana wamwe. Denga rafunga kukuropafadza. Aurambe uri broke mwana wamwe. Denga rafunga kukuropafadza. The Bible says from the book of Luke 5, vakapita varara usiku wese pasina chavabata. The Lord provided all the fishes in the lake. Maranonganidza hove dzouya in their numbers. Yavakanga vatadza kubata, God provided for them. I'm here to declare in the name of Jesus, there is supernatural provision that is coming in your way. Kuna vanga vachishaya mari yerent, but I'm declaring as a prophet right now, get ready to receive it. Kuna vanga vachishaya food, I'm declaring as a prophet, get ready to get it. Supernatural provision, the provision that is coming from above. And this kutaura provision, it's how you are not